maizi yake vana reva ibhanda nani nanduna tikati ende mugara zvakanaka mukadzi akumbira regerero achiti murume wangu ndichiri kubuda murume akanga abuda for 1 year 2 months kandisingakanganisi 1 year 2 months abuda murume mukadzi uyo anogara kubhindura murume aigara kuharare asi achindoshandira kuwange izvozvo handiri chidzibata saka mukadzi uyu akazodzoka mudare achiti nini murume handichada kana kuti ndinoda kubudirwa pachena sisi titataura tidzokerai kumba saka takuapa mukana wekuti vaite zvinhu zvavo nekuti simbai takanga taiumba mukadzi uyu akatibata kumeso akapfugama akati imbai baba ndiro kudai sendai kuti muri mudhara kunyepa muri kamupfana handizvozvo atete vai vari kupiwa wainaniyo ngavauye kavanozoda kundipofonera vakundiudza mitemo yangu yemudare kasiyo vari panhamba ngavauye apo bhanda vacho ngavauye apo bhanda ari mere amuchavanzwa vakati nyaya ngaidzoke mudare vakati ndikuda murume vane iyoyo yacho vakazoti uda kushandisa mari yavo iyoyo kuti vanazotaura zvavo pamwoyo pavo ndakavatendera rega ndichingonareta zvimwe zvacho dzamusi kuziya ndiri mambo ndandisingada kuzvitaura but rega ndichingozvitaura ava sisa vakaindonopresenta nyaya zviri wrong havana kuziva kuti muno muti unoshanda nesocial media vakati mambo vakandimanikidza kudzokera nemurume hanzvadzi yavo yakabatwa neshungu ikandifonera ikaita 10 to 15 minutes ichitsanangura zvaikatsanangura ichindiudza mutemo kasini mutemo ndouziva madzimambo togona kuutyora kasi tichiita sei tinoziva kuti atyora asi mukadzi uyu tikampa kodzero yake tikazomuonesa ndikamutivhura pasocial media ndikamutumira link kuti aone uyu mwana anyepa uyu ndo madzokera aoita muno mudare akati mambo akatonga nyaya baba vasimu kasi takabvunza kuti wauya nani akaenda vana atete saka matenderwa itete vakati hungu ndaita sei matenderwa ndosaka nyaya yazobuda mudare tofunga kumberi uko akainopuwa pressure kuti murume uyu haaiti kana kuti handichaziva kasi ndikuda kuti azive kasi wandikuti nezvake haasi murume agarapo uyu auya undamuona nhasi handi mberi taura enda kupai mukana ndazvoona makati kugadzisa musati kuendwani makati ndeikumba munogarisana vamwe vangu ndakasiya vari panenge pachakoni mashoko andakataura ndeyekuti ndakati mukasika kusvika toenda pachiwaridzo kliniki tonotestewa toonekwa kuti mimi neni ndombi mutano moenda kwana tezvara mumadziso ndadzoka kumhuri yangu mutaurwa mashoko 2-3 ndozvonifa ndakataura kuna baba vangu ndokungosara kwavakaita handina kuzombotanga ndao kana kuti ndifonere kuti ndiri kupi handina ndakazototowafona kuti naimi mwana ari kurwara kuno zvikansama ndiiteyo sei ndo mhinduro yavakandipindura muzvikoro zvavakuvhurwa saka mari nditowo sei ndo mhinduro yavandipindura saka ndosaka ndakadzoka musi wa5 kuti muenza kundiyanaisa kuti izvo tiri murudo here kana kuti hatisi kandi munhu ari makandisungirira ngapandibudire ndiwo pachena nokuti ipapa ndototova nezvesvo ndototi makadii baba mutundi makadii mofu nokuti ndakatokaona musi wati 21 mofu makasimba ine mofu nyararo pamukabva kuno kudare ndozvavataura ndizvozvo here ya zvokuteswa vakataura tonoteswa mobva manoudza vabereki vangu kuti ndakudzokerana nemudzimai makazoita sei izvi takazvitaura tichangobuda panapa makazoita sei right tichangobuda panapa tataura nyayo tasvika kumashops zvakanzi zvekudare ndezvekudare ini chandiri kuda ndoda kuti undirambe handisi kuda nezvako sekuru vanga varipo ndakati sekuru muri kuzvinza zvekutaurwa nemukadzi mawana vesekuru varipo gava yagara sekuru
Takumba indadzokera kubasa ndaenda kuhanga ndibandisendera message akati patichadzokera kudare wakataura zvako zvokutaura Thomas ndechida kuona zvinhu zvese izvozvo mameseji acho ndipei nyaya nyaya ifanira kutorera nguva nokuti ndakaishanda kudhara wakataura zvokuti uri kundida foni yangu yakafa asi mupurisa ndakavasendera mameseji mupurisa naye ndiani vashanda ndakati ukataura zvako zvokuti unondida mudare ndiri kukuisa chidhina ini ndoda kuti undirambe kudare ndinaidaro mukadzi apo ndiri kuhanga zvakanzi takanzi namambo uchibva kunoku hande yekumba warambire kuuya kumba ndiri kubasa ndakawana nguva ndoita se ndinouya saka ndo nyaya iri kunetsa ari kuda kuti inini nditi mai mwana handichavi asi iye pachezvake achandini Alright. asi handinoziva kuti pane dzimwe shungu dzinokupa chikamazwa pane shungu dzinokupa chikamazwa dzekushaya murume dzinokupa chikamazwi kuda kukutokonya chiti kuti utaure ndanzwa inini uchiti ndandiri kubasa kuti umbe indoshandira chiko ndoshandira mhuri yangu yako saka basa richakubvumidza kuti uone mhuri yacho yauri kushandira ari ndirambidzi basa ndakaita off kweiwe chakakutadzisa kuti tabuda muno mudare handiti muno takawirirana mukati aiwa makatotaura zvinobatika zvokuti tese takatoenda kudzimba dzedu chitoti aiwa imba iyeye taigadzira chakakutadzisa kuti uchibuda muno mudare uchizoenda kumba muno mudzimai wako chii akatotanga kutondithreatena tiri panapa titori panapa tichingobuda panza kwewewe sababa ndezvekudare sababa wakadii unozazisa kusi baba munhu wacho ini ndinomuziva akakupa warning yekuti ndinokurova andokurova zvisho kudanga asingakude iwewe aizokuti anditoteswa kwaingori kungotaura mameseji ake akandisendera asati ataura nyaya yekuteswa kwapa chakataza kuti mindoteswa chi ai ndandisipo pesa ndakatodzoka musi uno pamusoro yababa iyo hanzvadzi vanga vamofa vana havane nekudanana kwedu pamakanzi inini tiri kuda school fees yevana dai makatumira nokuti muri kushanda mwana ari kurwara ngadai makaenda kuchipatara nekuti muri kushanda ndo zvamabvunzwa apo kuti muri kushandirei kushandira mureki mofu uri hanzvadzi yangu asi haikuda kuregerera kubavaita kuti chakati iwe chakati mwana wanzvadzi yangu iwe wekai mbondipaiwo nguva pamusoro mbotoravanavanaa nasina kuti mwana wanzvadzi yangu mambo ndikukumbira nguva ndipenda nokanza vanaa but manje uyu ane maloya akawanda uyu mwana wanzvadzi yangu kasi ndoda kuti ipere nhasi handida kufara neattitude inoitwa nemusikana uyu towards inini nehanzvadzi yake havana respect madzimambo saka ndinoda kuti ipere nhasi pazivi kuti anoda mumwe here kandichi haana kuita mushe musikana uyu ndazive kuti akagara mudunhu rakapusha kana makutokupai mukana nyaya dzakawanda ndai motaura naatete mama simuka iyi tipe vanhu gara zvakwa ndikufungidzira kuti iweweka usagara ipapo saka kokugara enda uripo ako asi kana wadzoka usagara ipapo yogara ngaadzoke mborambane ngaachidzokaki ngachidzoka zvake mamba ataura kuti ngachii aite gara basi ravo chamani mapurisa daidzai musikana mubhandi waadzoke siyai mwana iko bhandi ngaauya agare pasaidi apo mudaidzai mwana chanofamba nyaya bhegi siyai mashure amai bhanda amai upenyu mumbambaira munoziya munoona mashizha panze apa yakanaka panze apa pasi apa inogona kubhenda so asi inongobuda iri mbambaira kasi kana yabhenda mukada kusipotanza sei gara kana dogara apo gara right mabudirire amai kavhunda hanzi
Andisukunda ndaizo batazo ndaimurora. Angazochita kuzotsurawo kuti ndaimanja. Ko vari kutaura vanditi baba ndati uyu mwana wanzazi yako ndine baba vake ndiri pano. Ndinoda kunzwa kutadza kwacho nditaure nemi. Atanga kutotaura mashoko makwanisa kwasa achotuka ndikatisa kutuka ini here. Zvakanzi imbwa indove munhu dhodhe remunhu vaniro. Akusoma mudiripo. Maiteni. Busa shire. Banda. Tizara. Ndino urombo zvabuda kuna namkurunga iwe. Mazona mega. Munese kutaura sata tichapinda mu session yaro. Zvawo kuita chiita yenyu kuti. Ada kuramba ndiyayo. Ai mimi ndimofa kuramba. Mimi ndimofa kuramba. Uya iwe usarambe munhu. Iwe wakatoda mukadzi. Handizvo. Wakazura moyo wako. Amai chiburitsa shireni. Saka meni zviri ndikwanisa kuburitsa. Nekuti vakandifonera baba vakandizoti $10 ndakakupa guku yakatokwana yakadaro ndo. Iwe nhasi wadzoka mudare. Iwe wadzoka mudare. Usandiwestere nzvimbo sisi. Ndinoda kukuudza yana amai. Vana musadzise vana kuchenama. Vakadzisa vana kuchenama ka. Mukukona mwana uyu. Tose murume dzake itobata kumeso kunyara. It is wrong. Ipa munhu kushireni iwe ndo wakaisa message. Verenga ma message. Verenga. Ma message anaona mfoni ya. Muchiri kuda murume. Kuti tizotaura message yo yanga andifonera kudira ichi wangu. Pindurai mubvunzo. Muchiri kuda here murume. Ivo ndo vasifundisa. Aiwa. Pindurai mubvunzo tati muchiri kuda here. Side kwenyu. Side kwenyu muchiri kuda here murume. Ndakamuda ndototestewo. Aiwa. Sikupindura mubvunzo. Ndokumbiwa anoda kutaura. Sumuza ruoko. Wati mwanangu. Inini hama ndikura ngandakaita mpini kuti ndiri mukadzi. Uyu wangu murume achada ngangobuda pachena sa drive wetra. Tozokereza zve nai. Sisi. Burisa ishireni. Amkwanisa kuburitsa. Verenga message imi mkuru. Mukadzi muchikuda here. Nguva. Taura izvo. Dai uri minisa ndaiti baba zvino hapana itai zvenaizvi yenyu baba. Kundiramba ndakatobvuma kurambika kwamambo inyaya yekuti ndiwane zvinondida. Don't waste your time this time. Handidi kunzwa nyomo. Timirire date this time. Ndokugadza dinner Jerry ndopika. Ukataura nezvekupenga uchibuda dinner hondo inopera nehondo. Handidi kuitiswa ugare waziva. Tisanganei zvekare kwatakasangana ndati ukasachenesa ndiri kukuisa dinner Jerry ndopika. Azitaura panze zvekeriti ndiri papa. Asi inini ndipekenda kutoa 500 ndipekenda ndikudzokera kukoti. Mangwana kuenda kukoti azitaura kuti mari yandiripuwa isina ndiritora 500 saka uchapfiza ndipata kotuka. Iyo koti yacho moti unotongoona munhu anofunga. Message yekupedzisira. Vakadii moyo ndinokumbira ruregerero. Handifunde kuuya kudare mushondo pandiri kure handina mari pandiri. Ndouyo akanga akukumbira uyu. Alright. Iwo zviri pachena. Kana akarega kupa cheni zvakangofanana shamani. Iyo hondo ikai. Ndongopedzwa nokurambana. Hondo yacho yakatopurisa. Ipapa takabva kukoti. Anoclaima maintenance ndobhadhara maintenance. Tisati tarambana. Akaclaima maintenance ndobhadhara maintenance. Right. Pane 2 months ndichibhadhara maintenance. Akadzokera futi kukoti. Mangwana ndokuenda kukoti. Uninye usiku kukoti. Maintenance. Ari kuti mari yawo ndipa ishoma. Aiwa hazina basa zveshe. Inzwaka. Kunotogara munhu anenge inini. Salary yako ndio chombo chako. Usanyara kuti ndiri imwe mhuri. She's wasting time. Hondo dzake dzakapusa. Ndikuziva zvaakuvimba nazvo. This time hazvishandi. Zvaakuvimba nazvo ndikuziva.
The system, you cannot manipulate the system. Namwe Because, yamunokodzera because kudai. une someone ari pa influential position, that is wrong. Ndikuziva zvaari kuita. That is why muri kuona hanzvadzi yake yakanyarara. Haatsurike ka. Ane vanomutsura kumberi. Anoteerera. Ndotsaka iye haisi decision yake. Ipashereni zvakushamari. Ko kutyeko. Zvakangofanana kubika kumwe chete. Ndasiya mari kumota. Ungasiya mari kumota? Anoda kumubatsirawo zvake. Kuwana atete vako. Mira hapo na atete vako unokamana here. Si ashandise atete vake mari. Achiuri. Asichangamira kuti ndizodaro inini kuti baba vakazokupakazvo pamoyo pangu Ini ndakaita kunge ndinopenga. Wakaona mambo achipfekenurwa pafoni. Zvoi zvakaipa. Inini mwana unoda kuti kana achida kuti apinga anomudara. Ndinopakana inini ndinotonga nyaya muno, ndinotonga sezvadziri. Handina saidha ndotora, handimuziyo. Uye handimuziyo ndokuziyawo naye baba. Kana kuti mugara panamba yandizi. Inini ndinoda kuti muite zvinhu nemwoyo wenyu. Uyu ndakamudzora. Ndakamudzora muswe ndisitakaita kuti musaramba nedare rangu. Anotutukisa isusu futi. Ndikutoshaya kuti tikafumuka zvokuita sedare rakazara kudai. Ita nemwoyo wako kuti uzvauzwa namama. Iwe ndokuziva choto chawakagara. Chihombe here chidiki. Ndiri kupiswa. Uchapedza mahobe akutanga angu aya magirazi asaona. Unyanyodei pamurumo. Yatitaura kuti paunyanyotadzirwa nomunhu ndopapi. handigare navo ndichangamira. Saka sunungurwa kasisiwana nokuda. Vaita basa ngavanditambidzi. Shamari, chazvawataura. Maira, tatadza kuwirirana. Ngupo renda kupaisheni. Tagara tivikani vaita basa. Ndempapa Amai, muno mutinongoda hunhu. The attitude isusu hatiide muno. Ndokushamisira. Kana da waenda kwaMajesty waizvitezwa kuita. Changamire. Ndiri kukubvunza. Handasingambozviiti. Ini ndokuripisa manje. Changamire mire Wakaita zvokutamba nini? Handidi kuti undakidza attitude. Ndoda kuti titene zvakanaka muno. Changamire ndotara zviri pamoyo pangu. Taura ndakakwa mukati. Changamire ndakandiri kubva kumasowe. Baba vengu vari kumasvingo. Mwana uyu mudiki uyu vakamusiya achiri kugara. Achiri kutomira kudzidza kugara. Mwana akafamba akanhingi. Asi ndakavaona vari pamba panga vari. Ati ko pamba panapa muri kugoiteiko? Zvikanzi pamba pangu. Ati asi makojo nekambani iri pano. Zvikanzi pamba pangu. Ndakati ahora ichi zvakanaka. Asi amai ndofunga last time yai makaitaura. Handinombozvitaura Changamire. Handinombozvitaura. Baba takuzvitaurire bosi kupuro mapuo. Takuzvitaurire. Asi kuti ndichenese ndakaona vana vangu vachifamba pangu kuti baba vana vane chokwadi nezvavakandiitisa. Unoziva ACC yoda wakapfava izvo soda murume wayaripo. Aiwa chine nemutiro nairegedze Changamire. Airegedze chine nemutiro wayo. Siya ndo chiri maoko. Ipanzadzi yako. Samuningiro. Atoenda. ari pafoni apa ari panzapo uyo. Ipasabho kuzomuya afanira kubatira hanzvadzi yako. Waudze kuti baba ndarambirwa. Handiti wakaenzana baba wako kukura. Kane hanzvadzi dzako. Vaudze baba ndarambirwa zvakati zvakati. Iwe wataura reason kuti warambirei? Vanotuka vane hondo. Vane hondo. Nekuchita. Nyaya hombe ndeyekundichita. Uchita? Akanditsotsa. All right. Ende munopa Samuel motaura kuti hondo nekuchita. Chidzoka ako musikana. Ndiri kufunga kuti nyaya iyi payasvika yakwana. Mune zvamukashanda mese. Handizvozvo? Zvamunoda kuti tibvore vanhu kuita sei? Kana makada kuita Samuel nachimuhwa maita. Kana uchida kufunga kuti mukadzi uyu ndomusiya nazvo. Musiyei. Zvese zvatikashanda tese ndomupango. Ndezvake. Ndezvake. Nditi. Pamaisa for the record. Hanzi zvese zvatikashanda tese zvavanazvo ndezvavo. Asiye vatori nemurume. Vanosainira. Ibva wanosainira zvese language yako yawatisira muno. Wawaisa yazvo sure wakaona padaro pakaoma.
Azvita imba yenyu yapararira pano. Aziya kwake aziya kwake. Makafamba muri munyika mabushu kunosvika kwa atuka munhu kuseka atuka munhu anything. Zvakangobuda chito kutonga nemhosva yamaita. Endai makanyarara mukwira mabhazi muende kupi? Makanyarara. Iwe murume mentina vana ndevako. Vana chengeta vana vako. Chengete vana uyu. Namai. Mrotona nimera na mimi. Mambo utaona na Kuna mama tenda. Kupamwa akatadza kuteerera imima kuteerera mama. Aba ndachandotaura boza kuwa maintenance. Saka ndachandotaura imwe office yakaita izvozvo ine simba kuita izvozvo ende kuita yakaita zvakanaka. Kumaintain kana asinga maintain kamutemo wakaita isikosi akumaintain mazvita. Ukatsukwa dzoka muno. Banda shereni rako anzadzi yako ine hondo inochita ndairambira hondo yekuchita shereni rako kana une zvako zvisina kubviswa nemukwasha wako kwira dare zviri pamutemo kwete unoita hondo wakabuda panze apa indoziva iwewe kuno akangoita hondo uyu akaenda ndobata iwewe kuti vanhu vasvike kudzimba dzavo amajiri kamadzoka mosiya $10 munhu asisa foni inorira munosiya $10 apo munotoda runyararo ibva maenda noidaira babatsire vasumuka nodaira foni tatenda mama. All right.